Mwari wataita kuti Mwari anopa. Akatonipa mari mwezi ura. GD6 ne 50,000 Mwari anopa. Wandakataura parenga apa akazondipira tonasi. Anopa nzvimbo inogona kusiyana zvayo. Nguva inogona kuti fambei but musharukwa wakatendeka. Baba ukaona wakurota zvokupinda mupenga zvokupinda muGD6 datowedzera mapengero acho. Ukaona wakupenga zvokusvika pa 50,000. Kana mwaya ndopinda ndiri kuzowedzera. Ya Kristu ya Ziko. The journalist. Ladies and gentlemen, I think by now you have all seen the collection ya Evangelist Mparinga yavakanoita yemota yavo GD6 2025 Fortuner ne $50,000. I think ndo munhu wanda. Say week ne uchivaya ngavarangariro Mwari wangu. Nekuda kwebasa renyu, nekuda kwevhangeri yenyu. Ndiri kutaura nyasha nerugare muupenyu hwasewikino nemhuri yavo. Favor Mwari. Upon this place, ndiri kutaura favor, blessing, protection inobva kwamuri. Mazviita Mwari wenyasha, mazviita nekuda kwemudziyo uyu, mazviita nekuda kwebasa renyu Mwari ramakadyara mandiri nevavo makamutsa Mwari kuti vamire neni pabasa iri. Ngavarangarirwe muzita raJesu Kristu weNazareta. Amen. Aona appreciate say week neo in a way itange iri kubva pamoyo chaizvo isina kakunyara isina chichi without any reservations kutongosvika nekupfugama nekutonamatira say week neo wacho ipapa. Of course a lot of people they have got mixed reactions towards this. Vamwe vari kuti no say week neo mapa Evangelist Mparinga mota. Evangelist Mparinga mafana kuramba mota iyoyo. Hanzi rambai mota iyoyo. Vamwe ndo vakutoti congratulations. This has actually paid off. God has remembered you at the opportune time. Saka torai mota iyoyo. Ana Bishop Makanga vari kudedzera kuti torai mota iyoyo. But whatever the case, I believe this is a good time for Evangelist Mparinga. This is something big. I remember earlier this year and last year, Evangelist Mparinga has actually gone through a lot, maybe, which has not been shared on social media, and including my coordinated attacks, angachitika munana H Metro, and also an Apostle TF Chiwenga wachiti no, Mparinga anakana chinu, and now Evangelist Mparinga is now 50,000 richer than Apostle TF Chiwenga. Anyway, chandaitira video iri hangu ndishoti kuti muone ka something. Evangelist Mparinga wanga wachiparidza musi wa26 paCrusade kuwadzana. Enda kuti mungonzwa zvavakataura and you tell me what you think. Ndakauya nda 2006 parenga. So musi wandakatanga kuparidza kune varume vakauya kwandiri. Bo ndakaparidza ndichiti Mwari vanopa. Ndokubva vandikwenya kuti waone kunyimirei. Bo nhasi rutaridzika zvakanaka. Iri search dzavanga vaitawo kuti kana achiparidza kuti Mwari vanopa, iye ane t-shirt yakabvaruka, anenge ari kureva nhema, ko iye ari kumunyimirei. But ndakaziva kuti kutaura kuti Mwari vanopa kuparidza kusi kupupura. Kuparidza kutaura ability yaMwari. Kupupura kutaura zvaakazokuitira iwewe personally. Saka kune zvimwe zvasati aindiitira, but zvandinoziva kuti musharukwa anozvigona izvi. Nokuti ndaona vazhinji ndanzwa matestimony nyangwe pandiri isati yaitika, but handisi kuzora moyo. Nokuti kuna akandiudza kuti asvike paarapa kune musharukwa akamurangarira. Ndomunga une nhau yawakambonzwawo. Mazuva tiri waya, mazuva apfuura. Mwari wataitaura kuti Mwari anopa. Akatonipa mari mwezi ura. GD6 ne 50,000 Mwari anopa. Wandakataura parenga apa akazondipira tonasi. Anopa nzvimbo inogona kusiyana zvayo. Nguva inogona kuti fambei but musharukwa wakatendeka. Kana areva shoko rake haridzokeri risina kuzadzikisa chaakaritumira. Peter usanetseka nevanhu vane mifungo yavo kuti sei mubhoti bako mapindwa. Nokuti vakationa takamira shamwari dzakauya dzikati zvakatanga sei kuzvekuparidza izvi. Vaitenge vane tsitsi neupenyu hwangu. Kuti ngoda ndiita counseling so. Zvakatanga sei ndikangorota so zvandomatangirwa nita vanopenga kurota so. Baba ukaona wakurota zvokupinda mupenga zvokupinda muGD6 datowedzera mapengero acho. Ukaona wakupenga zvokusvika pa 50,000. Kana mwaya ndopinda ndiri kuzowedzera.
Hello viewers, makadi kwese kwamuri. This is Evangelist Trymo Mparinga. Regai nitore mukana uno kukutenda hama dzangu. Thank you for watching our videos. Thank you so much for your support. I'm inviting you, the well wishers, kuti tigone kumira tese pabasa rashe. We are also inviting people vanoda kuita ma adverts, vanoda kuisa ma adverts awo. Number dziri kubuda pa space screen apa. Call us, talk to us with favorable rates, tite ma adverts enyu. Thank you so much. God bless you.